Kulendi. Muri yeZimbabwe ndadzoka ende ukaona ndakudai so ndinenge ndakatakura majoka iko zvinezvi ndine current situation, nyaya dziri kunetsa patown dzese ndini ndinadzo panapa, ndini ndine news dzese, maupdates ese ari kuitika. Saka kana uchingotosvika panapa tanga nekumbolike this video izve so tinyatsotaurana zvinhu zvese zviri kuitika paground right. President Emmerson Mnangagwa has returned home from the Kingdom of Eswatini, where he officially opened the 57th edition of the Eswatini International Trade Fair on Saturday. I think ndataura zvamanzwisisa nditi vaMnangagwa vadzoka right, vakarova marounds akawandisa, vakatanga vamboenda nekuItaly. kuItaly ndoko vaenda vachinofambira nyaya dzakasiyana siyana zvavaiwada unoonana neMunyowani Vatican, the new pope handiti akanosangana naye. Handisuzoti kwakuroda kupiwa muteuro kuti vatsvage tumakomborero tumablessings here kana kuti kuita sei, but ndoko vaenza vakazopiwa 15 minutes achinzi panapa mudhara ndakawandirwa ndakazara. Imagine kukwira ndege unopiwa tuma minutes tushoma, but it's a topic for another day. I'm not here for drama today. So vabva ipapo ndobva vaenda kuChina, isame trip. Hatisi kuzoti mari dzakanyatsoshandiswa, ndambotirai kudzicalculate yangu iri kudhomoka hama dzadiwa, ndichambotirai kukupai mafigures. Ndobva vaenda kuChina, vakanoita zvavakanoita kuChina. Tora time vari muChina vachiita sei, vachitenderera vachifamba point A point B point C vachinosangana nechinchi. Ende kuChina ndoko kwakabva kwanosainwa dhiri naWicknell Chivhayo re2.5 billion. Ivo vakabva vasainawo dhiri nereku National Railways re600 million, kureva kuti Chivhayo akabenefita more presidential connections. That's it. And takatasa madhiri ese kwavatenderera uko, I don't think kuti pane akwanisa kutora dhiri remabillions Zimbabwe itself, kureva kuti nyika icharamba yakaiswa mumaoko yakanzi dzvi. Imagine munhu anopiwa 2.5 billion even kana kuZimbabwe kwacho 2.5 billion deal. Ndiani kana jaji achamutonga kuti hazvishuwane mhosva chero akapomedzerwa imwe mhosva? Ndiani yeye achamumisa? Chivhayo will remain unstoppable. So from there ndobva vabva kuChina ikoko vanga vaita zvakawanda, vakambonda vakaenda independence yacho kwako, vakazobuda vasiri kuiswa pamufananidzo maphotos ane musoro vachingotiswa kuback city ikoko. Vamwewo vakatry kupemberera kuti no, he is the only African guy, iye nani here ndo vega vainvite kwa that independence iri kuitika handiti. Ndobva vadzoka vaenda kuEswatini. From Eswatini ndoko vari kunzi vanga vari kuvhura trade fair ikoko, but kutrade fair hatina kufara cause takaona futi kuEswatini Scott Sakupkanya was there. I don't know kuti angaenda kunonyatsonodi kudata gwirei akaonekwa futi ariko. I don't know kuti anganyatsofambira dzei. kuChina tikutaura kuti Zoni Chivhayo akatonosaina deal already uku kukamende. Saka kuroti I don't know, vari kusainisa vana madhiri, vari kutotoita mari, vari kutopfumisa vamwe vanhu. But it's a topic for another day. We are not here for that. Maybe you vanogona kunge vane explanation iri better than yatiri kufunga isusu, honestly speaking, semaZimbabwe. Because isusu sometimes tiri vanhu kuti tinochengera nyika yedu, tinorwadziwa nezvinhu zvine zvichiitika. Because I still remember vamwe vanhu vachiuya panapa vachiti iwe kule problem yaunayo one ndeyekuti unorwadziwa, une jealousy, uri kuitira president jealousy. Ndikati ndi president vekumba kwenyu ikoko nekunyika kwenyu kwacho ikoko mune mutaura kuti president inini zvangu I don't have anything to do with that man. Handina ma-qualities andakaona eunze munhu iye anofanira kunge ari in that office. Ma-qualities, totaura about ma-qualities. Chero makada kumupraiza the way yamunomupraiza, but inini on my point of view handione pane achideserva kuswera achidedzwa nyaya dzese idzodzo dzamunenge muchitaura. But anyways, ndiri ipapo ndiri kunzwa imwe nyaya zvekare muri yeZimbabwe panapa iri kutaura kunzi Zoni Discovery Ambulance Services CEO and founder David Munowenyu has denied the offer to be co-opted into the ZANU-PF highest decision-making body, the Central Committee. In a statement to Kozva, he said he is committed to serve the people with no any political motives. Ndo nyaya yatiri kuona panapa yatiri kusanganiswawo nayo. I think ava ndo vanenge vane kuziva zvavari kuitawo ava. Kauzokuona munhu akutoti inini I'm not interested kuswera ndichiiswa pane zvinhu zvese izvozvo, unlike vanhu vakaita sana Tagwire kuti he is a preferred successor of President Emmerson Mnangagwa, and his job, his target ndeyekuvhiringidza VP Chiwenga with his money. Ari kuzoti iye mari anayo arikuda kutoishandisa kuti avhiringidze VP Chiwenga. It's like izvezvi pakanzi paroda kuitwa successor waPresident Emmerson Mnangagwa, ndiani achaita successor? Panotsvaka successor necash.
which is kuda kwachita Gray. Vipi Chiwenga mara haana cash up haipo pepe. And that one is not a secret, but vanhu vakawanda vanomuda. Arikodiwa nevanhu nemoyo. You understand? Saka zvimwe zvese zvinenge zvakuzotaurika zvinenge zvatozvimunya. That's why vari kungonoshandisa Tagwire aripo. Tagwire plan B ya President Mnangagwa. Why? Because zvigananda ndo zvakakomba President Mnangagwa like zvandatokuudza izvezvo kuti alright tarisai kuti kuChina kwaanza akatanga enda kuItaly. kuItaly kwakune zviko kwakuna na Pokelo vachitoitawo mazi birthday akabuda newspaper if you remember that. And Pokelo ari kutonzi murora wake mukadzi wa Junior. From Italy ndo vaenda kuChina. kuChina ndoko kwakabudikira nachivayo sana dite 2.5 billion. From China to Eswatini. Eswatini ndoko kwakabudikira Tagwire na Scott Sakupkanya vachisana vati ende tikadotesa pane mari tikunzwa iye vari kutaura kuti Scott Sakupkanya ane mari ari week nechivayo andisi kuziva kuti pachi andisanda zvinyatsozvibata ndichiri kutovhiringika up to now ndichatoda kutozozivawo kuti mari yacho ameno vari kutaura pachii kana kuti vari kuweka pachii. But Tagwire we all know that kuti ane mari kupfura vese vapfana zvigananda. So kuva kuti is the godfather of zvigananda. Kuva kuti Eswatini ndokune kwatosainwa mamwe madhiri ekuti anenge achitopisa ikoko. Because even up to now unomunzwa vachingoti uyu is the godfather of zviganandas. Handiti muri kuona nyaya dzacho dzinenge dziripo. But tiri ipapo ndasanganiswa neimwe nyaya. Inini maupdates anongosvika anokuita kungotushuka panapa. Pari kunzi Mnangagwa invited Chief Mpezeni of Zambia, his country of origin, to anoint the establishment of Mafidi dynasty. ED is a true story of a Zambian-born Zimbabwean migrant who came, saw and conquered native Zimbabweans. The Mafidi dynasty now literally owns Zimbabwe and everything in it. I think gushungwe something zvakamboitika zvazvayekazongorekera yangonzi bo izvozvo kwane Mafidi dynasty and we don't know what are they planning, honestly speaking. And panozonzi dynasty vanhu vakawanda vachavhinikidzika panyaya yacho because vachafungodzera kuti pamwe uye akana kuti acharamba ari president so that inoramba iri dynasty kuti murambe muchita hasha. Vanenge vane line up yemapresidents ava vachaisa line up kusvika 20 like apa tiri muna 2025 vanonge vane ya 2000 inenge iripo ipapo line up vision 2000. Ndoso vamukonda vanhu vakaita sana Daniel Garo vanobuda chitaura kuti aiwa vamunanga kuita kutedza 2033 koza ari kuziva kuti iye akanhongwa muurombe dai asiti kutoshandiswa zvaari kutoita izvo zvangadai ari kutodya kana mabhini. Saka kunoona kuti iye munhu ari kufaitira nyaya yekuti chikafu chake chirambe chiripo patebho ndo nyaya hombe inenge iripo ipapo. Saka now vamanyira vanzi Chief Mpezeni vanzi vapindira pane nyaya yacho kuti vaoneke kuti vakamira sei kuti vanokwanisa here kunge vachipindira nyaya dzacho. Ndo mamwe ema-updates andiri kusangana nawo andiri kungouya ndakakubatirai inini pachimonya changu chemubrain, chimonya chinogona kusumudza vese zvavo havo nenzeve ndichizovarovera pasi. But anyway, ndikuona imwe nyaya panapa pari kunzoni Councilor wakaChabangu ari munyaya iri kupisa ye 20,000 bribe iri kuitika. Moyo, who is aligned with Tshabangu's faction, was found guilty of demanding a 20,000 bribe from Lobenton Investment in exchange for facilitating approval of land earmarked for a cement plant in Caudry Park. Blawayo Provincial Magistrate Richard Ramaboy ruled that overwhelming evidence linked to the councillor to the offence and remanded him to Monday for sentencing. According to testimony, Moyo persistently called company representative Tsitsinyati demanding payment before being caught red-handed receiving the cash at a home in Zimbabwe. Anti-Corruption Commission ZAC sting operation. The conviction shines a spotlight on Tshabangu's controversial rise in Zimbabwean opposition politics. Little known before 2023, Tshabangu thrust him into national headlines after orchestrating recalls of MPs and councillors claiming to be part of Triple C Interim Secretary General. The actions widely condemned as a ZANU-PF-sponsored ploy to weaken the opposition, plunged Triple C into chaos, costing
the party control of key local councils and parliamentary seats. Tshabangu, who previously held low-profile roles in MDC and later Triple C Blawan structures, has been caused by Chamisa's allies of being opportunists who hijacked the movement. Tshabangu, who previously held has been a low profile, he has been accused by Nelson Chamisa's allies of being opportunists who hijacked the movement at the highest of the ruling party. Oh, ndoye kwaChabangu nembavha dzake nyaya kwaChabangu, it's like most of the times motondiregero nyaya kwaChabangu ndikatoda toiverenga ndokatanga tonzwa hope kutokotsera chaiko chaiko, ndosaka ndichizongoti idzi nyaya dzikadzi amen kuti dzinoperawo sei, but pari kupisa imi, pari kupise. But without wasting much of your time, ndoziva kuti pane zvinhu zvakawanda zviri kutaurika, zvinhu zviri kuitika, ende inini handisi pakuti nditaure zvinhu zvokuti mangwana imimi handiti mozosara makunditi iwo kule ndiwo unenge wakavinga vanhu. Zvimwe zvacho munozonera mega kana mune nharo nazvo, but ndo zvimwe zvezvima-updates ari kuitika. But handisi kutambisa nguva dangozivisana kuti kana usvika muSouth Africa uchida registrwa company wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, ungori nepassport chete yaunayo yakapindisa paborder, batai own education research ndiye anogona kuregistera zvinhu izvozvo. Zvimati nhamba ndakutokusirai pascreen asi dotaura zvakawanda ipapo.